Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Thank you. Amen, amen. I'm sorry vatungamiriri vose vari pano. Ini nonzi Talent Nkomo. Rikuitawo national diploma at Harare Polytechnic in sales and marketing management. Thank you. Amen, amen. Amen, amen. Internet kwatapiwa nashe blessed madhodha. Vangwaitaura zvinokuvakirwa ndini chazvikuvangu zvacho. Amen, amen. Ndakagraduata degree rangu rebuilding technology and design. Now ndiri kuita construction technology. Ndakaita futi AutoCAD. Uyezve izvezvi ndiri kuvavarira kuita architectural design. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ini ndinoitwa Charity Kaitano. Ndakaita primary care nursing. Ndakaspecialize nemapatient anorwara nedementia neAlzheimer. Thank you. Amen, amen. Amen, amen. Pamusoro wevatungamiriri. Zita rangu ndoitwa kudzwa kudarawanda. I did instrumentation and control systems. Ndikaitawo electronic and electrical engineering ne Society of Engineering and Technology in Africa. Ndatenda hapo. Amen. Amen. My name is Sanaka Machana. Ndakaitawo a short course on teaching pa Morgan's Intake College. Iyoyo ndakapedza, ndakagraduata. Then izvezvi ndichiri kuenda kuchikoro, I'm a student at the University of Zimbabwe doing History and International Affairs. Thank you. Amen, amen. Amen, amen. Nditwo fanomba kuzazita rangu. Ndakaitawo information technology. Izvezvi ndiri kuita business management. Growth chisema business vacho. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Ndinoremekedza ukuru hwose uri pano. Ini zita rangu ndinonzi Takunda Chikwasha. Ndiri mu-IT ndichispecialize ne-web development ne-search engine optimization. Ndatenda. Amen, amen. Amen, amen. Ndinonzotaviwa Masheya Mombe. Ndakatena national certificate in information technology. Now ndiri kuita diploma in information technology and repair attachment at City of Harare. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Inini ndonzi Kezia Gwatinyanya. Ndotungamidza ukuru hwese uri pano. Ndakaita Bachelor of Science, Honors Degree in Retail Management and Consumer Science. Currently ndiri kushanda as a manager at a safe station. Maita basa. Amen, amen. Amen, amen. Ini ndinoitwa mudzidzisi Esnai Chiutsi. Ndiri paBelvedere Teachers College. Nyanzvi yeMathematics Secondary Education. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Pamusoro vakuru vanoremekedzwa. Pamusoro VP. Inini ndinoitwa Frederick Gwatinyanya. Ndiri mhizha wemishini yeconstruction. Uyezve tisu tinoshanda kumamaini tichigadzira mishini yose inoita kuti zvicherwa zvicherwe pasi zvigowaniswa kutengeswa nyika izowana upfumi. Ndiri kuita zvidzidzo zvedieseln plant fitting ndichitungamirirwa namai vangu ndo vanonendesa kuchikoro maita UVP. Amen. Tinoda kutaura zvinobatika. Ndokumbira kuti Mwari anichengete. Vamunoona vakagarapo ivava ndinoda kuti ndimuonewo tinotaura zvino. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.